Wicknell Chivayo responds to Amai Jilimba and great men after vakumbira mota. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya ya Wicknell Chivayo, great men and Amai Jilimba. Wicknell Chivayo azosvika iye pakupinda mucomment section yeZim Celebs achireply Amai Jilimba avo vaimukumbira mota. Then great men abva abatanidzwawo pareply yanga ichienda kuna Amai Jilimba after vapostwa neZim Celebs kuti vaikumbira mota. Amai Jilimba vaiva vakanyora kuti ndoziva kuti nerimwe zuva rimwe chete zvaro baba vedu vase Wicknell vachandiona ini nemhuri yangu. Inini handisi kuzomira kusvikira mandiropafadza nemhuri yangu, mutumwa asingarevi nhema, baba Wicknell, ndatenda. Uku ndokunyora kwakaitwa iko naAmai Jilimba vachikumbira muchovha papost yavo iyo yakaitwa repost neZim Celebs. Wicknell Chivayo akabva akanda chijoka akati, zvikangoita kanenge karafu kunge kakufosa sezva great men hapana chinobuda, mazino chaiwo, good luck. Aya ndo mashoko akabva anyorwa naWicknell Chivayo achipindura Amai Jilimba. Hameno kuti vaviri ava, Amai Jilimba na great men, vachazowana mota here kana kuti zvatoguma ipapa. Mune imwe nyaya yatinayo muzuva ranhasi, inyaya yemurume uyo akabatwa kola achirohwa iye naamai avo nemhosva yekuti akabatwa achibobodza ari mupublic transport akaburitsa sikarudzi yake. Ladies and gentlemen, ndoda kuti muone video iri rababa ava vachirohwa, then tosangana mucomment section after mapedza kuona video iri motudzo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Sorry ma'am, chimunyengere chi mwana yei nezera iro kamunti noita kunge mhepo nhai mimi munhu ngabudisa chuno vakwature tere manje magweji akanzwa nyaya yaitika anotopindira varohwe vane mubobobo munobudisirei mubobobo imi pane vanhu pamwe matotinyenga kudhara. zvakwana sorry mam, chimubudisirei mam, chimunyengerechi varovestere kimukadzi ainda anoona kuti chupeti yemunhu budisiwe pane vanhu varove. Ini tati handimbobati, ngavarohwe munhu angaboba vanhu mumota. Kubudisa kupinza mava, usavarove zvinouraya, usavarove zvinouraya, varove sako varove varove tere chupeti baba vamunhu achinyenga vanhu vaibvisa mababa iwoyo. Aiwa iwe siya bhodhoro, siya usarova nebhodhoro, usarova nebhodhoro, usavarova nebhodhoro vanofa, varove tere usarova nebhodhoro. Chichibata chi iwe kubudisa chikutaura vamati kwavana akwe vachinyenga munhu mumota. Atawira imi atawira imi musati kwainya abudisa chunhu mubhurugwa jara makorewe rebja chichu ndiye mjara